nyaya yemoto yoramba ichienderera kumberi. Hama dzadiwa, tiri kusangana neumwe moto zvekare uri kunzi wakabvisa imwe imba kunzvimbo yeHatcliff unenge wadarika Borodale. Kuseri kweBorodale uko ndo kwakabvira imwe imba, kwakaoneka kuchibvira moto umwe usingaite. Nyaya yacho ndobva yatotanga kutotenderera zvikanzi vedwe, this evening a house in Hatcliff caught fire, but as usual the fire brigade failed to respond. Ndo mashoko acho mabudiro akaita. Hama dzadiwa, pari kutaura kunzi asi vemoto ava vakakundikana kunge vachiresponda in time, saka imba yakatobvira ikatotsva. Inyaya idzi dzemoto dziri kutosiririsa, ende zuro ndizuro pakanga pane nyaya yekutsva zvekare yekumarket imwe yekukadoma kwakabvira futi umwe moto unotyisa ikoko. I don't know kuti chii chiri kuda kunyatsoitika neZimbabwe chazvo, because zvinhu zvacho zvakutotyisa. Kwakakuitika futi umwe moto wekuGeneva 10 off kwakabvira futi, kana makainzwa nyaya iyoyo tisingakanganwe kumbari musika, kutireva kuti nyika ino zvinhu zviri kuitika zvikukutu, nyika iri kuitika zvinoshamisa, kuita kunge gehena, nyika ichingobvira pese pese. Ndo nyaya iripo. Hama dzadiwa, handizivawo kuti imimi munoionawo sei ende munoitongawo sei nyaya.